Guys, so today tumbori kuma farms, we just come for fishing. Look where akagara muone ripari uribata ngani nhasi demu rese ripi ronopedza yava baba hapana demu ronombopedza hapana demu ronombopedza right. So guys, we just coming for fishing, so ndo kwatiri, so patikurwa hove ndeyapa audzira tiri kuunyani so timbori kuma farms, we just come for fishing. We're going to show you kuti chabada ngani nasi vese vari uyu vanoda vane maorders vaya vatipa maorders efish yaya gara maisa mazita enyu nefish dzamuri kuda muda ngani kuma inbox uko tichiona zvakamira sei. Shamari uyaka chirimo uya pana fish inobatwa nahwana maybe dzakafa dzega ndedzinobatwa dzakafa dzega aiwa inosvika nekumvura kamera andisi manyama So guys, vaya vangotara fish vamboisa maorders gara maisa nhamba kucomment section nehamba yefish yamuri kuda futi kuti usike tigara tabavasara tinamona mazara totanga mahooks ari panapa tatosoto ari pamahooks hop but muno ndirongotyira ndeuyu cheto ndinaye panapa nawe hapana zvozikanwa hapana kazozikanwa munongona kana taisa kana klopa rakaroma nderefish like pekutotanga petamba so unozobata sei suruziya kugadzira chiraro anobata chiruzi ndasikashandise izvi ndasati wait apa then ndoita like something like apa seke ungoita weight uku ungoita weight uku elaisa apa mai we ndozviziva izvitete aiwa taizvitengesa munhu ungaisa weight kumusoro hazviiteka anonesa weight kuzasi haisi yekuti chii kana kuti chii hai sode kusakanisa nyaya pakudzisakanisa because unoisa weight kumusoro zvokwira ayo munhu anoraura anonzi chi munhu anoraura anonzi murauri zviri kutamura kauko zvikuitira apo my husband basa kubatemba husband tamuriwa this one mukuvhiringa ikweyo tave nerong munhu kufichi pano nhasi
Uya apa pana tatenda pane malaki apa. Apa. Malaki yangu adasia. Patience base takazona kuchipatara. Masango matema. Ove dzinodyira kwasviba. Ngochakatika. Ngochakatika oi. Right. Up. Zufire up. Wapata gari? Wapata gari? Ai bajidi guys kana TV tazama chirauro chacho. Tasafuri chirauro chacho kana TV. Finish. Guys, we is room ka. You can't believe it. Nabara kana one. Not even one. Tazama makura kata kasina. But not even one. Chakada. Damzu konta udu yakatsamwa manjo. Akupina nemoyo pasunzu wacho. Yakatsamwa ndo dambudziko. Tazama bara kana kachirauro kake pa duze apa. Anokanda kukure ero kupepe. Uko kure. Aiwa, ndisuma manya. Oh. Apo. Abibagura. Ndo pade chirauro chaka pakana TV. Oh. Aiwa oh. Kana TV ichirape. Muri nyaro ya ruku. Saka ikajigira ichapa. Icheda se. Kwadi senjiri kupya. Los kuzadzira mota mahara. Oh kana TV uchicha kada isecho. Koma topeka dziripi? Dziripi? Mota ipi? Guys, anana one. Anabara hivi dichura zake. Dziri moto. Moto. Guys, ndingabata kupira yaya ora dressing dzalezo kuna TV. Kana TV oh. Tazama kachirauro chana kana TV. Hapana guys 0-0. 0-0. Shame. Kumzura tsitsi. Shame. Panic and nature. Panic and nature. Mucho. Mfana yenyewe. Chiko tisinaga na one word.